kasiwai muri ya Zimbabwe. Ndoda kungotora nguwa ino ndichikuridzira vagari vedu vekumaruzevha. Ndichiti Mwari anemi nguwa ino yatakatarisana nedenda recovid. Vari kurwara nevarasikirwa nehama dzavo. Tinoti Mwari anemi tiri kunamata nemi. For the next 90 days, mwedzi mitatu inotera, tinenge tichinamata tiri tese. Warikwana mutoko, warikwana midzi, warikwana makosa kwana nyakuchena. Tiri kukunamatirai mese muzita ramambo Jesu Kristu tenzi wedu. Amen.